standard na auto la mimi sasa muombe Sofia iwe stendi anakuya au sije zote umo Kapma Maxwell iwe Kapma Raymond alu UK Kapma Proud and the pride yo uyayo kiseko ni tunasema ya Mungu mlongoti kamsule mambo cheti yema kidza ini ripamta yaile tinda yakatongo tinda yakapamta asi mundu andogara yenu ewachira wakandi wachirangu munda uri wachirangu vakomana wakandisa inu kucheni oti zita zvekujoina uno ndakada zvekujoina wakasvika pakunditorera zvipfuyo ukanya chidziro chemba saka ndati nhasi regai ndiende kuna mama ndochemawo kuti ndizvowo here zvakaitwa namakapfuma zvekundikutsira musha nekunditorera zvipfuyo umedhasiti yakanzi zvii nyaya yekukoti vakaisa zita remurume inini bhandadzika zvekujoina kuti maitira ndakaita kuno vakapfuma kubva wandzidza unebudisai zvitengo kuseti hawana kubudisa inini bhandataurwa mutenge kujoina wese saka ndakaita bhandanzi nyaya yabvaita swako no zvitengo kuseti bhandanzi imi mune kodzero isingachi nyaya nekuti vanakapfuma haunabudisa zvinhu kuseti saka ndiri pakati pekutsvaga mari ndopakaunza kunyaya kuno unobva ndatoona kuti pakauya vanhu vemesinga kukumba vachindipa tsamba ndopakaenda tambuya zvamakakuita kukoti kana kwamambo ndinobvumira uyai mumirire nyaya yemurume nai ndopa ndakatana kuchifambidzana nemi izvo zviri kutaura chakamire ndofunga nyaya yakaita nemaguchu epano yandokwana chekutanga nyaya change tiri kwaishekerasi chakutitaura pakushenga makaita taita mumusoro maya wakagara kutaura naishengerasi shengerasi kuti handipa mambo ndinatongwira mambo kudaona kwamajastrit ndisina shengerasi ndobva wasumuka ndobva kwamajastrit ndobva makanyaya yakuti unasamanasira ndokupinda mudare washari bosanopone ngumao makuti ndizowena wanakawanzawanai nyaya yotaura shengerasi akakuisa maminitsi awakanyorerana kuzi amai avo vakawadzimwa mvura dzimakawadza ndobvo avari padare akupinda panyamuso nyamuso akati inini hazvigoni baba vangu indi kuzwa tsitsi kuti ona amai nga nyaya yamusa nanyamuso mamboisana kudzimaita naseka chimboya kusanogara apa nyaya ine nanyamuso ndakadzi kuti ndaizonayo baba vangu vakasvika kwati kufurwa kwakatora baba vangu vakuvaina zvavo ndozoona vanhu vakati no mwana baba wena mai wedu atosvika chirimo baba namai wedu handizozonesa mangwana dai magumu maita sei machisunga badi machakuroka atazvinzwa taende zvoma basa tatoona aita muno yakusudza mudhuri yangu pakutowa kwamanje vakutotaura mamisha kuti hai chiboita so hapana haiva vana vanogarwa kuvataundi munasudzira nyaya pana vaisivatonga nyaya kanzi uchapupu uri pano nemakutinesi ako itsamba yakadzorwa majisi irogwasha akufanira kukwazvoa chibva kudariko kuno gwasha paakana kuti adyiwa nenyaya anakwazira kuti akangosvira kuramba nemazuva mashomanene ndokubva ndisapera paenda munyasoro vanongoona unodari muminyasoro yacho
Nyaya pakati pa Stanley Gwasha ndiye plaintiff. Magistrate. Right. Na Maxwell Kapuma na Raymond Kapuma. Judgment yakabva kwa-magistrate. The matter came before court initially as an application for an interdict, whereupon plaintiff was praying that defendant rebelled from interfering with him at his state. The matter was not able to be resolved on papers alone, since it was picked out that there was tribal issues which wanted vice versa evidence to be heard. Matter was preferred for pre-trial conference, and issues raised were that who was the rightful owner of the land. Last page. Hapana judgment kana bana. Hapana judgment. Your judgment. After close of both cases, it is court's findings that 1. For an application of an interdict to succeed, the plaintiff must be having a clear right over the property, and there must not be any other remedy available besides an interdict. 2. In case the plaintiff failed to proffer any tangible evidence to support the motion that he was permanently given the land in question by the late Kapuma, meaning to it that he failed to show that he has a clear right over the property. 3. The defendants managed to proffer exhibit number 1, that is minutes of how plaintiff was given the land, and the minutes also revealed that it was on a temporary basis. 4. The defendants therefore managed to convince court that plaintiff is not owner of the land. 5. And last, the plaintiff's claim must end is hereby dismissed. Padaro por uma teoria, igual mais da sua evolução. Por um vídeo do web, estilo agora não é para poder, não vai ganhar no ganho desse do web. Lugu ya para main pada. Kalau we do di ni, kadang-kadang we mari transport jet. Kapo moyo wakati ni numba za para za bola mtaka bila za. Kulisema mundu kaenda kutani sura tu basi. Mtaka tashika pa basi. Taputsa eta na madondo ina nyumo de fudele tasuda tu basi. Lugu wa kuna da pamoja na penda zote kwa kumshaini. Tuna makuyani kufuti. Kumakaida sisi tawa ndo kadu hapo nyama ya wani kaone na ndio badala ni mali ndio kwa tsika iko bistu ndo badala mali wakapo watsika lakini baada ya tunashine ndio kwa tsika ndio kwa shoma ya wali
ndokuona zvawakaitira nawo ikoko ndobva vatifonera apo vati mari yedu waita sei ngadino wakuenda ine hatidakarama takuta sei mumene atatora ukati takuenda naye tagara zvinhu zvakubanje manje nomwedzi yapfuura ipadakavaaa 208 awedoweka ndinosaisa dzeyake ndodii mazuva afamba ramazopesa musura tinashengerazi iye vatiwanza ndazokugara kwamudembe iwo ari manyamuswa kwasoti kwamudembe uyo ari kwanyamuswa ari mudembe wacho asi mangirazi zvikufamba sei ndichire munogura kuti wagara ine basa uzoda kutenga waipesa waya kupisa nebasa tosenza commission tariff commission tokandakaraite basa ndasungura tongodoti kweduweza kuti dai umwazoatumwawaida ukatoka. Right, I think nyaya yakatotongwa iyo kwakapurwa kuti haisi nzvimbo yenyu neimenda state court. Saka the only court you can go and appeal high court. Nekuti maprocesses ese akaitwa ari in order kuti panzvimbo yakanzi haisiri yenyu. Zvinhu zvakaoneka kumashure kuti munoenda kuziwa. Mashure because hakuna ingadare rinoita chii rinoita kana pakauya izvi zvisiripo izvo because vanhu vanohwandisa kuti takaenda hoya vachidaidza munhu ari kuengland asingaoneki and so forth but pane determination yemajesty court iri kupawa nzvimbo Usatoenda kule kuwasara kule. Ndasara inini. Ndofunga inini wakandiendesa kupoti nje. Ndikaita join. Ndaita join na inini. Iri kupi? Judgment yao iri pana. Sama date. Sama date. The same case, but you get 2024, you get 2023. Ruling. No return of service. Track off wrong. yakarosoraswa chinzi chii ichinzi hamuna kuva sendi kupa mapepa kuti audi wauye kukoti handiti aiwo ndiwo wasina kupa stendi kwacho inini pepa ravo ndakaritambira pepa ravo matauti akanditendire kukoti akati mane kodzero yekuti muchiende kunani muchisimudza nyaya yenyu muchimhangari saka ini pandakachida kuti vachiti mhangari ndo pandakapuwa samonire kuno riri zita rastendi futi pandaya kunomuka izvozvo pandikadzi kujoinda ndajoinda inini kuno mama anditaurira mombe kuti inonogara pamunhu pakakanganisika ipapo nekuti pakanga pasina iyo ruling iyo ruling iyo yakaitwa nemajesty court kana pakazouya iyo ruling yaitwa iyo mumashure I think pasingazikanwi ruling iyo chakamira wangu pamusoro zvakaitika panyaya iyi chikuru uyu ishe chikuru ndiyo honye kutenderera ipapa chikuru ndiye akawira mai avo kuduku ndokuyanisa mari akayanisa mari kwandiri iye president chikuru ishe ndatipo zvafamba sei kadza nyaya yatosirakofi kana hapasina nenyaya chikuru kana ishe chikuru tine chigumbu here nemi kwakapfuma kana kuti nyaya iyi mabatira maakuita imimi makutatira papersonal here ndishe chikuru mai avavhevhetodadza ishe chikuru daiye mutembero ndivari kwavhevhetedza kwawatwisa twisa zvisizvi ishengira zuva ripapa takapesera kutaura pano inotaura kuti kana mai ava usatonga kana kuti kasevhen wachidzokera chinhu chingoripo manga mapedza pai vana mai ava wakati no handichakwanisi kuvabvisa iwe ngira zichiendawo wape demarcation ndikuyu mukapfuma omira akadai mai avo omira wakadai okay ndosija taurwa namambo ipapo saka chiri kuita madzisi enyu nemasabhuku enyu
ndiwo akuti mislead mai avo zvekuti oraiti ndizvona kuti mombe dzakatorwa namambo dzikamuripo wavo ndinezva kuti pazaiwa zvakatorwa namambo iwewo ukapfuma kuti dini tichibhadhara izvozvo asangane muripo mamatonga kuno kunyaya dini yapera saka ndikuona kana nhasi chitimu mungangoda izvozvo muchadzoka futi muchaona futi pano zvakare unless matinyasa kuchiwataura kuti mai hachadi kugonai pano tiende muti zvakati 1 2 3 nekuti kana maripoka tingoramba tiri kungodzoka nekuti nesoka mukuona zvari kuita umwe ari kugara ava wari kugara masabhuku nyamudzwa ndimo akasiya waiswa apa right waona kuti nyaya yavo kunokuma wavhirinza kunoka kazi no nekuti chikuru akaenda kuita appoint mukati mangirazi vatora mundemberi wewe uri sabhuku wangu aona nezviyapisa pakazi imai mimi chiuye kunani kuna mundembo kakutaura musiya zhinji kwachitaura paya zvikanzi imimi mai imi chibvai kwanyamutswa uri andangirazi chiuyei kunungu muchiti muri anda mundembe kana anda mundembe ari anda chikuru saka isi aidha ngavachiende pachikuru kwacho pasewo nemakonflicts aramba ringotendera saka vanhu vari kukutenderedzai madzendo ari kuramba kuti maende muti zvakati ende muti zvakati ende apo chaicha ndichinasa kutarisa papicture yacho futika muchiona kuti kana maiwo watosimudza nyaya yekukoti yakuti mambo ndakuwasungisa futi iyo namaiwo vanoti because pekutanga tichiitonga murume wacho aripo akati inini handiendi kwamambo wachitaura kuti no tine maevidence kuti hatiendi kwamambo tikauya kumutika kutaura kuti varamba kuweva zatitomwe namambo mukapata judgment yenyu wazoenda kukoti futi iwawo ndobva wadzoswa zvinga wei kwamuri ndo maiwa mapedzana ava wapedza ndezvemamagazina zvakanaka kuti mai ava wachigara tikati zvapera taambwa kuti zvakusimudzwa futi neimwe futi stanza futi saka tiona kuti chaichaiva kuti ipereka ndifana kugomanyasa kubvamaasipa kuda pashokota pasvika nasuno wakaita zvichenda pachibharo atanga mugara unosungiswa kuzobata maiyo maikani imilipiti system yedu yokudi inokuya nekunungu nyakusawa ni wana amugone here kuti tichishandisa simba renyu kana paine imwe nzvimbo yavanogona kuti valocate vaya vobviswa panzvimbo yacho iyoyo nemutauro vachinopiwa pamwe pekuti vagare kana kune mumwewo ishe nemumwe sabhuku zvinoita kuti avo vagare zvakasununguka naivo vacho vagare zvakasununguka. Right, pane ruling iripo vatisingakwanisi kuti tiite overtake yakataura kuti amai angawabvipai pamusha ipapo handi ruling iyoyo iri standard but sekutaura kwamuri kuita kuti isusu patakapa chiti endai mai ava chitowapaiwo ishe pekuti wagare hani ndo zvatakataura kuti muchitogare moti kuhope kugara hani ndo pamuri kugara nezvozvi chii tibe position hani ndo parugara uchigara iparapa basi kuimba kutsvaguroripa zvakataura kutsvaguroripa asi kugara chigara daro problem hatingakudzike chigara but manje vakuda kuita kuzarina aiwaka ibvai isusu hatikwanisi kuti tidzike pasi nekuti emergency court yakapa ruling ichiti ibvai pai pamusha handiti ndo order yavainawa ende awa nekuteerera kwatakaita kwakatita takati chiwapaiwo kuti vakogare pachii pamusha asi mwatsvagirwa kwekurima ari chii wakanzwisisa kukupai pekuti chigarai henyu asi musikarimi minda yavo musandizvere zvinhu handiti tazwisisa kuti muri chirikadzi 1 muri chirikadzi 2 mama ndo wakamusha tikati chiwanzwirawo tsitsi wachingoite yadhi yawavo asi iwewo chikuru uchienda unotsvawatsvagire pekudi kwekurima nekuti apa minda yavo izvozvi zvine order iyo wane right yekubva wakudzinga pamusha ipapo nekuti wane order isati yadi yakukondeswa handiti timbokira refai pana avari kuchindadiwa chira
Wana chinango waya waya. Wana kakweyo. Aiwa, isusu hatiitongi iyoyo nekuti patone odha yakatotongwa. Tinenge takudzokera futi kumashure takundopisa chii neodha yakatongwa nehaya koti. Saka isusu hatikwanisi kuti tipikise odha, wane odha yekuti wakanzi ibvai pai pamunhu. Isusu tikatakatonga kuti wabve kuti pai pamunhu. Ndokubva tazovati wakumbirira kuti chawapaiwo kuti wagare sechirikadzi haingakwanisi kundodini. I remember very well. Haingakwanisi kundotanga kuchewaka, asi imimi chawapaiwo kurima, asi kushawa chidi wachigara ipapo. Zvinove zvakakumbirwa nedare wakaaccepta apo. Saka isusu tinodhisimisa nyaya iyi kuti endai munogare sekugara kwatakaita dare, otherwise mukaramba muchidaro ava vane right yekuti wabva wakoevhicte ipapo zvachose nekuti vane court order iyo. Ngatisimukei kana vanesa imi mune right neorder iyo kuti muwabvisepo zvachose vachiwanzwireyo tsitsi Ivanachedza kudochiwa chitiwa zvisikabai mberi kwatinoenda kao chatonga chidziwa vakadai vanonyepa vanouya panoita panochibharo apo